Chibo bigger egg, Angel man. Mr. Mad Minox. Yeah. Big up Angie. Angel D'Souza. How is Australia? So to bear. Unaenda kaku next. Not to sing in front of the camera. Angry, you are fine here. Drinking castle. Yeah. And I'm Hamik. Hello Angie, this is Briggs. Big up Angie D'Souza. We are fine here in Harare. Heavy in Harare. Heavy. In Mbare, Harare. Second Avenue. With Malvinox Guava and some crew. yeah. Gweja alongside. It's a very zippy. Bigo. Eh? Taurak. I know. Chodza. Big up to Angie out of Australia. I'm Mad Chodza. Johnson. What a one Angie. Yeah. Mr. Shop to the fullest. Yeah. Yes, Respect. Okay. Respect. You are. Big up. Hi Angie. I'm Osama bin Laden in Mbare. Big up. Yeah. Hi Angie, I'm Parkerson. Others, how are you? Big up to you. Nice to meet you. Big up Sister Angie to the world. Quality there. Mbare, Zimbabwe, Africa. Come down. That is what shown. Alonso. That is what shown. I was not Angie, Tandara nesu Angie, mwe wa Africa timotandara. Kana ngotumira mari madrinks. Kana ngotumira mari madrinks. Timotorwa mavideo tichirwa madrinks. Handizi. Bo. Notungonakirwa nesu. Notungonakirwa nesu. But anombotumira. Plus timoda video ticho amotumira mari madrinks uchimboona zvatinoita kana takatandara. Ndare. Majende andonyacho hayi tokoda kuti chimboita chikanda madrinks kuti vakomana vaite energy yemavideo. Plus majende tinawo security. Heavy security. Not just the security. More security. More than Big Oga Angie. Angie D'Souza are Australia. Debenji. But tinazoketana kamziswa ngonzi nji but atisatambobhukulana tatimbobhukulana muradze masuru Masokoti. yeah. izvi ngambo yatimotandara kuAfrica. Taura naye nchichotsa. Izvi ngambo yatimotandara kuAfrica. Akambowe. Agara uno. Mabata tinamuona ngachiuya achiona kumanya. Mumolinka crew timotandara. apa takamira timoflexa necrew chimoona zvainoita. Yandire. Taka time chase anodzokera kuziyazinesvitika kuAfrica. Chimomuratidza kuti drug redu rekuAfrica rine power pfuura rekuforeign. Andidika. What did she go of last? Ndikutona enja vakamboroma bhodhwera akatombopfekawo Zambia muno mushamwari kakagara seneka munhu usama ndo zvatanga tataura bika enji bika enju ukapera tinotarisana asumudza mai manje wanzitaura naenji wakanotora kapo kapikichwa kapa
wataura kana 5 mawedzi kuna enji wataura panyika pamwe skadi yatowea mo pamwe vatora 6 kana great mama 6 ma great mama alright munhu munadira ndipakazoni mafunga tinomirira kana kuudza enji nyaya zvanyaya dzeskati enji anopenga rumakawawa handizvozvo saka akaonorwa mazara zvinyaya mazuva enguruza rako ukwire ndege rako arikwire ndege noperera kujecha ndakaona munya manheru kawedha apa vari kutsva ari 100 degrees Fahrenheit. It's over 100 degrees in the shade. kana chingwa ungogadzira flower ungoisa pazuva apa kari kurova tinogona kutsva kakurova cranberry saka kwakadziya kwakadziya kwete zvekutamba 113 bharuka kakwechi apa murungu ka apa tichirwadziwa nema45 45 unenge uchitoti wanzwa ne45 ayo yakaipa About 45 degrees Celsius. Fahrenheit, it's about 45 degrees. Celsius. Because 100 degrees is boiling point here. anyunguduka na Boys might have, I think I are right, man. taita bo sharp engine meet you when you come oenji atisangana timona uya Mudamboona murungu. tiramuona murungu timoflexa nemurungu timogara naye Streets. timomurwesa madrugs edu kana umboti tumiro Minoxasiko. inokusasiko triteka tinobata bho triteka Wongo uya uzoona vanhu. kuona kuti tinoitawo sei handiitika sharp Chinoisa ka statement kechirungu manje. enji Yeah. Love you to the maximum. Waiting to see you here in Africa. we are expecting to see you here in Africa Very soon. and do some mingle and mixing together. Right. Take you places, show you some places, and you go back and tell them how we are living here in Zimbabwe. In Mbare. Mbare National, 2nd Avenue. Ka See you statement when you kaka. come. We are expecting to see you anytime before we die. Yeah. Try my hobby just to visit Zimbabwe. 2nd Come to Avenue. Mbare. Yeah. just See for, for for a yourself. few hours. Just for a few hours, Angie. Just a few hours. Ka statement ka. gaenji Kechirungu. enji I hope you link up in Africa Chete. chete mabla Kwa ka statement. I want you to chew a bubblegum one day. African bubble gum. You wanted to chew a matowe. Yeah. Ka statement ka John. Ku Africa kuri bora. Ayo kichirungu ka. Aiwa, Angie, you must come see us here in Mbare. Zimbabwe. Anditi. Ngakome. We're expecting you one day. From Australia. From the kangaroos. Yeah. And Tom Champion Ngidatka. Bring a kangaroo for us. Never seen one. Bring one kangaroo. Bring one kangaroo. One baby kangaroo. Yes, one baby kangaroo. All see them on TV.
Angie, as you can see, we're all blacks here. We want some white to dilute the atmosphere. Yeah. So, don't let us down, eh? You can even just send even your friends. Yeah, to dilute the situation. Just to dilute the situation. Yeah. Thank you. So much, thank you. Sharp Angie. Thanks guys, so much thank you. Ayo, tena vile takisa, wachile titi. Ayo, mumorese. Ayo, watu mwese takisa. Ayo, mumorese mama. Ayo, takisa nki. Pick up ji. Ayo, almusi takisa. Ayo, pick up ka enji shamani. Aura marathon e yembe akabvaruka. What's wrong with you, Mbare? Nene, aura marathon. Chodza. Because it can hit to 900. Timbo morese wangwana. Kana family. Everybody, Six months you big the transmission oil. 6 months you bang everything. That's not much. Food and Transformer. oh, and then I'm hotel guy. Mafuta nano nga hotel guy. 7 years. But akwaze munye baba chikafu. Saka vanhu vanoshandisa Transmission oil. kubikisa machips. My chips, my chicken. Motera. Mateka wetu makevi kwetu My fries. I want the transmission oil. kwete kuma ini kani kuma rice. Kona Ajita. Kwa ngonyero zere muri body je Coca-Cola. This is the smell that I just want to go big. Ile mo fanaka Saka ndo mangwani pamwe tinoona achitengeswa musiko. Andachikisa kutenge. Aya vanofana kusunga vanhu bhodzi zvakadaro. akumfika used oil. Kwewe veutano vanenge varupikwa vachisiya zvinhu zvakadaro. Inoda zvimapani zvinopisa zvemagetsi. Nopisisa. Aidi Aiwa toto kana takakia mune makia mimba iyi. Makia yenyu munawo. Mesiya iripo iyi. Makia yenyu munawo. Inda hanzi. Ala kubvunza kuti hanzi nawoisa kigeni zvakanzi kudei. Ndazoita kule. Big ups engine. Chimboboka sample yechamba. And ndatotonakirwa nembanje namushonga iyi. Chimboboka sample. Watondipaka. Ona kandi. Kampesi wako. Eka wakanimaka. Chimboboka timbokubhemera. Ina ndisinoda yako inobhema. Inoya kwako aunze unotora mbanje kwangu. Ndakakupa kana. ati bona vazoya unondipa ka. Wanzwisise Njazo tora yake yepo. Ebhema iyi. Sembo. Ukona iyi sembo yandanoza. Ndayo wampala nembanje. Okoti grade say Oscar bin. Ayo ndoziya ke. Vanonobhema chaenda anotipa dzake. Atinoenda na jana anotipa. Ndayi ndoyamunayo mungori nayo. Indani. Yakada kufana nawo. Yatantani ruva nyama panda inenge ningiri. Ati bosko kune mbama ndakaipiwa namunya nezuro marume zuro nchauya. Ndairwa nezuro makuseni. Aisoka nembanje. Tone mbanje. Sakandowe. Tone ya. Aiwa kule yari tadakwana ye black chijake. Anakidzwa nekala yakuitodhaka. Tora star. Ayo itora star kule. Ayo tora kadiki. Star hapana kama katora kadiki hapana inosesa. Tora star. Tora star. Sempo inoenda munhu anobhema. Sara simple kuti. Mbanje. Kweya ana sample. Black inenge yakanaka. Kweya ana sample. Ndikana ndaenda piwe. Piwa imwe. Bonjauya. Iona ndakwenda nemafufu. Mafufu. Chingosiya. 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 Tipe mafufu. Chisiya kamafufu. Indatora iya. saka unosembule iyo yakupera. Sasa chamunya. Uyachara mbanje. Uone mbanje. Ati bondo uya ndikuya. But my results pakupema. Waiziya. Chamba chatakaita katika Results kwa pakupema.
patinotoya kwako tine chitoti kune mbama wako yachimbama muze chokwadi apa taisi kupfuura yako saka ndikuya ndoe Wasirwa cricketeria. Cricketeria. Saka ndolivi ndisunge item abadinyo mai manje kana kutotanga nhasi ndogona kutanga kutobhema item amix yakunetsa munhu mogwacha achatengeka yai kunyangira unogona kusungirwa wamuzanga vanobhadhara $20 unononga zvona itomborwa zvangu aitawo masikati ndakatomborwa aitawo manje kana wagarisa Wamona munabata kapi. famba unotambidza uchitaurawo nyaya kuna makakapu muikanganwa Hapana kana nyaya wambotaura upo kana pavhidhiyo. sikatengeri vasaiti vangu yapera ndakadhibha Gweja meno zvaari kutiitira Inda uchita unoti hausi Gweja. nakududuza unodhakwa newansikati Problem yake kana akushaya zvekutaura anenge angonditi Gweja. Saka ndozokutaudza kuti wane chekutaura. Hani Iwo unozoshaya chekutaura. Asina wakazodzi Gweja. Zayo kutaura kazvapa ndani katanga kuti pfungwa dzake ndedzechigweja pfungwa dzake ndedzechigweja akazvona ndoita pachigweja uri kumwa kuti iwo vanhu vakatandara kunwa Shama. ndani kwapinda mu empane Varadze Guava rakanyanya. Varadze Guava. Rarawira mbini. varadze Guava yedu danoti utenge skadi yedu yawadzawa usati jairira Fresh radonda muti. Naturally good. Rakurowa nemagweja. mutu wacho mablango mune mamagwavha Muti wemagwavha. Magweja. Makurowa. Achimusene nemagwavha boys. afana chimomira Chimomira zvinyaya magwavha. Mutema nemagwavha yo. Kandirere pamusoro. Momidza masese musikati vazotenga wavo. marara enyu semugedweni Magweja. Sewakazonzi Gweja. Katangana community Terence uriyo. Yakatanga ni brand angonakirwa nechirwa jeva kundimaka utanzi. wari wajaive chigweja ungangonzi gweja Aiwa angangonakirwa neninga zvake zvaive zvongotanga kugara ngojara ngogara ari mumba chete. And Terence manyanga jaira kugara ari mumba manje. terenzo kureva ndeupi Pana kwenzi. Machesa ngasingabhadhara nekukweza every show machesa tikombarira ngarara iko. aisingabhadhara Nyanga singabhadhara. Saka chicha kazoitika. Wakazongoramba uchingonzi Gweja. Akazondotora zvekuti vanoshaya zvekutaura. ari macheso achanga asingapinzika navanhu 5 vaibhurokesa macheso sekuru vake mwari chitupete munhu vanopinza vanhu 10 yemacheso asingapinzi vanhu kuenda kushow kusina hama kwete kuenda nekuti kwaita hama yako uende wozita munhu anoenda kushow Dai mpana yanga ari pedyo sidai dhonda nachina mpano kutaura. ndege here kana Aigona ndege. Mpana ana mapressure ego. Pana Terence wangoti balance pana kwenzi. hawa ana pressure yakatamba ana vakamboenda Terenza yamwenda kwamacheso. ari mwana mdimbatua hana kwakamboenda kusina kuti angobude baba apa ngwendo udzi zvakatara vakakwadzwa nespoon feed sekuru ake akati kutaura inokwadza vanhu vangasingatsvage mari vangu vachikuwa zvinhu Kuenda kuchupa. Iye angaenda kwaivhiridzere kune kubhawa kuti munhu akana munhu wekuzongono
ndikakuza takamboita timu takamboenda kugrenora mablango takangokwira lift namuzi kuenda kugrenora pasina munhu watinoketa une mawawa kuenda kusina munhu wamunoziya kana kusanidioaimokuendawo kunopinda kusanidiononono wagasi kusinangana munhu wamunoziya kutosvika Gara totoenda tega. Iwo katoenda kunogona kuti Juma by one. Unotofara uchitiona Tatoona imomo kuti tinobokuti. Unonakirwa. Kuzoenda ikoko kana kuti. Unasvika kuno. Sati Tyre vanhu. Atitere vanhu kusipaka hatina izvo. Bvunza Kevu. Mari yako ndoino taura. Kevu. Ajita achitofuka takazvitira. Bana diva. Tatozodzoka takazoburuswa pachinhava kuti akudzoka munhu aona kutovha chaja marifutazi tikataka Saka magweja unorifarira here zita rako kuti uri gweja saka mazuva ano ekusiya ndebvu kuita unobhaiza kuti madzibaba anonyepa last time kuti wakanzi zvakwana here hazvina kana basa avakuita ngemadzibaba wako ndikumbata miroyo andakadhuza asikuta ndakuona usina sheta mochozorasa karupuwa bhurongo kamwanaona tipo motayava mushonga vanhu vachimapakira unobvaona ndiwe madhiragi ndo bhebi rako iri tirione miraka misa bhebi hello wakatomumukange wakamumukange wakambukangwa iri ausati uri mugweja futi ke ona pana uyu chachimoko chinenge chechi 6 zuva ranhasi mablango john kwakuenda kuri anonzi magirl guides vandokukanganisa kunyinga vasikana ndovanenge vachitsemura kuti anodai iye anotengesa aiwa nekublokera Anotengesa manje. anotsemura iwo akanoti kunakirwa nevanhu vatanga kutochidza kuti anodai ndana maika watovaziva maika akatsemura takamudza tiraumisa blokera anotobuda ndosaka uchiona kazhinji anozongobuda kupesera kwayo anozongobuda razi ane chimwe chitsaga chekuda kuti zazi anonyebera futi anda kunyebera futi zvimoko makore ake futi kamudhara munhu iyeye ukada kujuta chimoko ndovanhu nokubhurukira anenge achitaura zina basa magirl guides malere kana una mhomzi wako uchamhoresa vanhu manje mhoresa ka vanhu vari kufamba vachitamba vachifamba ndezvemiso muromo unonyanya muromo unyara Ari munhu utaona zvinhu zvakadaro. mukomana ndakudza seganzo munoziva maiterenzi drinks unoziva maiterenzi vanotengesa nyama yamuna elizabeth oziye vakanditi vakandimhoresa ndakagara ava vavaana bangu apa nezuro mukoma wachisvika mukoma wangu ndidanzi unokangana zvakafanana nemukamhoreswa nemunhu amunokangana vakangonditi hesita wanda mukoma wangu nditi asi mazuva norukanga maiterenzi saizi yavo kangana namaiterenzi amaiterenzi vakandimhoresa ndikangana nawo asi mazuva saizi yamaiterenzi wazinzwa rasta hanzi zvibate
Boss uona munhu muombe waiziya. Munhu muombe kaza kazvinhu zvake zviita wastad. Iye ndiye anovagaira kuti vanongokangisa vasi vaite izvozvo vaitire nzenyama vemachikeni vakandimhoresa zvakanzi asiri kukangana navo anovesa pamwe iye kana achivesa anoti kuti nini havamaitire nzira anovalava anovagaira kuti vanoita izvozvo but havaite Anoda but akatowana approach. Saka unoziva chimunhu chaunovesa chinongwe munhu unonyatsoziva kuti Brazil anoborokera zvinenge zveskechi ndaimbopinda degree ini naye. Ndakautaura kuti Anoborokera akatondimisa ndatopadhuze shamani. munhu anenge Padhuze. chistera chimagirazi chacho vangomai handinonyangirwa nagostara kuziva chakaita gostara akanzi badara dheni munaye maratidzwa dheni isina munhu vasiya mari kularire ndazi ari kusiya mari stela vazoka nekuseri zvakanzi baba varamba vati hachada dheni gostara aita kurava mari kwezuro naye makunzwa aita mari Rechipira. Chibva kwashambarirariziya. rimwe dhee aitoamablango achoti minoxi anomupfeka maglazi anomboyashona mukaenda ramami nanasiza kwashamba. vakatoka mari vakanzi baba varamba vati hanzi Ndakatora mausiku. Petakadzika Wedzera. Chimwana chachi. Chandakatora chemachipsi. landroad momzha chako muti manje nini kana zvakunetsa mapurisa nekuti mukadzi wacho ndimakaya naye muchiti mukadzi wenyu akatora manto munyima apana akataura akanga ane chigod blend akazopedzera ataka mwana yechibrand then panesimuka akanzi desert fox apaziya pane opposite pahonda noma ndakazopedzera ndakumwana akabhadhara $70 ndakutonowana yegod blend achitoti manje chiri kunzi chakaenda marondera chamwari apa nangana munhu andoketana nacho kudhini kwacho kumatagarika chiri kunzi chakangotizawo kuti chakangoita kuenda chistela avatenge kana nezinyama re$3 otengera machips plus vamwe vanhu ubhadhara rendu uyu kuti komulazo patakona samuriwo ndiwo anaito munhu uchitambira frandi ndiaitombochivisa kuti komulazo mutatu aipiwa naapi apa iwo akakutambiswa 9 akadhakwe kusvika pakuchibhadharira ringi chamwari vanhu vanoperera ndokuperera amekana chizonzwa aiwa unoza chii ndochihadi akuperera seganzo usafakateerera paprobhuremu uchiudzwa purobhuremu yeuti because haipere haisorovheki iweye kutorera nayo mari pakuona achikuudza purobhuremu because anenge azoreva kuti ndipowo mari chete anenge atosarudza kuti ukati hauna mari ngazvipei saka anokuudzai saka iye haana kuvesa angotorerwa mari nditerere mapurobhuremukuvesa aivesa but anenge achita zvekupiwa gosto saka unenge wafunga kuti ndanyatsowana gosto racho rekuti anytime ndogona kuya unoita kana wiki kana usina kubuda pansi usina kuvesa uchingonzi tsvaga gosto chimunhu chisiri kurapa amablango ukaona munhu anokubhosha zvetaipiwo anenge akambokupa akatoona kuti haiwa unenge wakamupiwa katuka rende hazviti kunyeperedhiyo uzotanga wadyiswa Anokonanga akatongoti ndatowana aiwa utangire baba azverendi unenge wamupiwa handiriseni shamwari kana ini ndingatonikuruka iyoyo namodhanda but ningi anonzani mufana wenyu panext park angasisabhadhare kiri rentira doni dhoni kana tokanyakiri wacho kumasina magiogaidzi mablango zvandikutaurira makaona ine zvimoko munogara pese vari kublasta zvimwe hazvisi zvavo anenge achitobrokera vanhu anenge achitobvunzwa kuti uyu anoita sei ubva toti uyu haite anodaiswa manje chimoko kachiti munhu haite chinoenda kuneabatacha haangatadzika munhu aenda kugara kuti icho chiri chinyama aimboti wakaine peyo mbochipo
kudhanda. Chikiri. Pamuka naita. Post time yaizobuda manje padhini papa. Aise chigirl guide. Kira anoda buda kitazi mudhona iphone ronzi yandimokubikira nakira. Aitwa kuno kwachida usikobikirwa kuno. Aiwa ndo marwera anoita vanhu mari. Boza anongotenga kasambu. Ndo marwera anoita vanhu mari. Vane vaitoziva madhireti kuti tipazi yakanuna. Uitongada kubikira munhu. Itozoti achamuzomurwa yakawanda. Achabikwa Achabikwa ateti chimwa. Zvinoziva madheti ese anoita vanhu. Ende kana wapera nechine chakutozoti akubvunza chenji yedhoro asisi. Nyingi ndiye akutanga kuita mari. Ende zvinozoti kuti mari uitore kazhinji kupa munhu usina. Asi zvimabana. Asina uri piwo usina, utore mari usina upa. Saka kana chida mari yako chinopedzera changokupa chiro chisingazi. Usine chida gauri. Kozoita zvimwe zvinodhomoka nomumwe munhu kuti chinogona kutomublastisa chichitopiwa mari na uyu chinopa uyu. Ndo zvandakaona zvakawanda manje. Sha. Zvinoenderana kuti aripuwa mari wacho. Dhomoka nemunhu zvekutoti chinenge Asiwoga unozikanwa nziye ndikambomba kachanyaro. Aiwa parazo vanhu vanopa vanhu vave mari kwazoona zvimoko zvada vanhu vekuti kanoti anenge ane chimoko kudheni kana kuti akawandirwa nezvimwe. Saka chimoko chine chido futi mutemi munhu ari furiwo kuti anytime anogona kuita zvimwe. Utanganziende musika muenda musika muchitime muchita. Manje unopuwa mari yakawanda but ndibaba dhumi avakwanise kuoka newe vachida eso. Saka unoita kunge munhu asina kana mukomana wake. Mwazaone kuita. Kana yo watombopa musikana airtime. Airtime. Akambokufonera neairtime yako. Yako. Akawanda. Iwe. Ndangondoza ndorwera munhu lave kapera. Ndisanze kuramuka ndarwa munhu. Iye. Musikana akati ndipe airtime. Chodza. Inini mapepa ako ndotoazhamukira ndikatenga airtime. Ndotenga airtime yako neyangu ndokufonera aiwa yekuti isusu tikotaura isusu chete saka siya kanditenge inini ndotaura newe ini pese pandakatenga airtime andikunyebera handambofonera siya ndifoni yakapera ndakatokumbirwa imwe kuti munhu wamutengera airtime yedhora otaura newe dhora uchingoriisa mako motaura zvakafanana ini ndoda ngonzwa kuti yasvika here kana ndaenda uzondifonera ndakamutengera airtime inomboitika but inofina manje. Chodza ini nchinja ndinongondibhowa chandakavenga ndechekuti munhu afoni kana kumeseji kana kutaura kuti airtime yasvika iye munhu akadaro kana wasenda airtime anofana kufona Bika kama. Tomboda torwa nini mari amenota ndeshoti mana sister vanoirana ndabvunza kupinda kwandinoita ndichibuda gedra kusiyana kiri imi mamunhu kuzokuina izvozvo zvaazvenyumeka chekukwadza sister munofanira kuchengetedza padheni samutezera uchaenda uchipasiya apa vidhiari chasara naiso akawanda ukaita kunge uwo vakaenda iwe naada kuti usiye gedhi rakavhurwa pasina vanhu uchibuda unonziya gedhi tikuramba kutimba ndeaangoshorizvonazvonazivende zaitingimba gedhi rinogarira zivende dhora zaitingimba gara mamudza wanzwa here zivende dhora zaitingimba inobhadhara mudzori chero sister wacho vanongokiya zoti kuloja haisi hakusi kutambura kana kuita seka ndikutopfumisawo landlord iye achitondipfumisawo nemba yake saka zvakafanana agare muno munhu agare muno munhu ndokuseri tikutora kuti zvinayo zvityiseka muchivava kamuchitaura kuti ndikutuka ona sister iye hana mai ake kana mbuya ake vari padhuze kuti vanomudzwa kuti ari kunetsa manext door bhoza anogara kuseri mutukeka mutuka uri papo nepabuda mutuka itatapitsake mwana asina huni mwana uhure kiyako gedhi rako usadhiniwa kwaasokuru Wedzera abana abuzise avasati vauya ebo
Gava. Yes, sir. Muna gaki gedrai. Afana kuya gedraki. Because isusu wacho atromboda kuti risakiwe zvinototi distable peace. Nyandire. Ngavharire zvinhu zvavo, vharirana vega. Nembwa dzavo, nehuku dzavo. Kutozonzi baba achipinda-pinda boys ngati ngapasapindwa. Ngakiye. Taura. Ayi half kit chama. Andire. Ale kambira rake nyika kanaka. Ndekenyu. Mada unyeba kuti ndeke mwana kari kenyu kane nzeve. Manje mukafugire kana kari ke mwana. Magweja. Kambira kanaka. Akazitombooneka kana pashadu. Gweja chimbotaura mapedzera kukangarini. Komonyo ane mwedzi nemwedzi. Kanga achinokosha. Endozisiya. Kuti atingati tingangoti ngawazhinji techingozvitedzi. But kanga pane time zvegore rasvika. zvirorongo zvekutedzi. Kanga kuri wrong. Ukazviudzwa ukanga kuri wrong. Kuri right sometimes, but not kuti kuri wrong zvomoti. Tiri wrong Saka iwo wane mwedzi mungani. Wane mwedzi mungani usikakange. Riri kunetsa kagweli odo riripo for $2. Riri kunetsa zvaro, but haasi maprogram ekutedzi. Haasi maprogram ekutedzi. Kuti ungatoti kupedza nguva uchitoti ndiite yes zvinoita, but not kuti ubva watoti nami. Oga. Zviri zvamwe hazvichatofunge nenyekanga. Zvinhu kuna. Hello. But wane mwedzi gore rada kusvika ka. Kwatiri harisi business Wedzera ndezvemahara. Mwedzi hatizonyanyo vagona vaite izvozvo tatopona. But times uri kuita ngori zviri kukubata sei. Kada unyazozviconcentrata. Saka taura nevamwe vanhu ya time yako iyo kototaura nyaya iyoyo. Kutozvipinza muskill. Pinza muskill. But we are out 6 months kachodza sadaka. 6 months. And then 6 months. Yo, ndo zvanga uchitaura kana zuro. Hauna 6 months here. 6 months handizikwanisi. Dzinenge dzachaja. Saka une mwedzi ungani? Handina mwedzi, last week ndakatodhanda changu. Mari mwedzi uno chacha makuseni. Madu langu bvunza ndogara ndakatondanyira bvunza uyu anoziva utinyo. Yamujaidzi. But we are nenge 6 months. Uye. Ada kusvika gore. Hawi kana gore rinogona kusvikewo. Haufanira Parkerson. Akapedzera kudhandamirapo. Vakanyanya ujaidzwa natru. Ansena mako wapedzera kukangana. Kotsvaga chekukanga Vagara kumadheni kuti vanombovira vasvika. Wati? But you 6 months zakwana. Parkerson gore rakwana. Auya atori bheta angaraji. Akasiyana nemukadzi wake how long? Ane mari yacho iri kukanga mahuri. Mahuri anoita mari muno muZimbabwe. Muno Mbare. Saka hapana. Kana hure anoita mari Mbare. But pepe manyangari ndivokwaniswa. Mbare, toda Mbare kumajubheko.
$50 kana lofu nemasai. Ukabhadhara $20 mumajubheki ko maavenue unozombhadhara mari. Wakabhadharawo majubheki 20. Maavenue zvinotokosa mushini inochipa mari. Aiwa, ndo zvandiri zvinosiyana-siyana because kumajubheki kwacho vanoda $20 mozopedzisira makunetsana mangwana. Plus kumajubheki kwacho hakuna 1K. Zvekuzonetsana mangwana maendo zviri wrong. Kuti mandigirina mabhadhara $20 vhiti kumajubheki vhiti pai. Maakuzopedzisira maakunetsana. Fano panana zvamawirira. Chimoko chaGidza ndo yachakunyatsoita full time. Tidzo. Gidza musoro waTheda mairuru. Chakubhadharisa. Ndechipi chimoko chake chakaigara chamairuru. Chikubhadharisa mari. Chinokangisa majubheki amene kuti mamari. Indakazviona ini. Ndakaona imwe mukadzi kakuti hawi mukadzi uyu asi kuenda uyu ari kunokangisa achidzokera kudhini kwako. Aihobo. Chikubhadharisa chieni. Because anenge achibva kudhini achiti ari kuenda kubasa kanobika sadza mumajubheki. But basa rake rinenge richi rokukangiswa. Ndo basa rake. Aiwa, cash aendwe naise muteni. Anomirira pawiki. Yabatanidzwa manje. Ubva uya $75. Murume ubva funga kuti hamukadzi autengesa chipi. Zvafana nechimhomu chine mufeso wacho kukrara wekudzunza nyama yakaora pairwara kumabhazi. Ungamona mukadzi wacho chachidhafu kuti apa musika chibve chinoita kukangisa vanhu kumabhazi. Handichakatozotora mufeso wahanzvadzi yarive. Handichakatora mufeso. Mukadzi murume watete. Mufeso wechimoto. Akaura chimwana chatengesa madhiringi. Chanzvadzi kache mufeso. Akaitora kaita wayo. Washamisika. Vandishamisa. Muroora kutora murume watete. Iyo mumwe futi agarisa asati akanga. Iwewe. Wablastani. Wakablastani. Chinyama chemagura. Oh. Kwete kwete unochidzura uku. Kupi. Wakabhadhara mari. Atibhadhare, azvibhadhariswi. But nyaya yacho Gweja, wanga uchiti uya haana 6 months asati akanga. This guy. Ndinongonzwa from the horse's mouth. Ndataura hangu ndari zvekundikanga zvinyanya ndinetsa because mari yacho solongo iripo chete. Mahure ndoziva kwaanowanika asingazokunetsa. Kwete zvemahure ekuti makangana mautotange maisirana chick knife makugara makadaiwo. Hatisi kurudzire mahure akadaro. Handiti. Nirokari unogona kwawana. So long mune chatoda kubuilda trust. Neuri. Especially nyange rinenge richitengesa rachona kausade kutenga ritsetsono itange love rinokupa green yako Sono dzako toda kutenga ndakarara Unorisire tsono. ndati zvoni unosara kubhadhara Kechwa chari. kwakecha kawa kubhadhara Anokecha pesa. aiwa Samu oza zvimwe zvinoitana kuitona zvenyu sayo kusatsono yo ndega yo munhu ne brains zako kissing uri hauzinge unobaiza munhu unopaisa kakutanga urudana sauda tumtoti yesu munhu akaenda kubhawa kunotsvaka vanhu vekudana yesu ure ndokuda ure Geibi mari. anokuudza kuti $20 unosviketa ukamuudza kuti imari sataure zvemari taura zvebinzi Ndoita zvasikana kuti zvinai. Wana anokuchaja mari zvehusi. Sikana wako hamu vakakuchaja mari. ungataure zvemari Ationa mwakutora Manje vachazviona. mira ndikudza mahura anotoda vanhu vekudanana navo. Vachagara navo. Ah, vana Aiwa, Ukata zvitsono. Kuti nomukomana wari andorirwira. Okupedzisira Vakatosvikira vakakecha unogona kuuraiwa. munhu wese ndokuva netricks yake. kadagara chakure ni raitonditengera bhiya inini zirapera tichiuya richitengera bhiya ndozonoblasta hapana
mari zvokuti unochizoti joki ndoisati joki unopedzera napakupfeka ndande chete unongopfeka ndande yako zvapera ndopa unomuratidza kuti uri joki nyangokamona achita yari kuita unomusiya achita yari kuita aiwa unenge une mongoro mind une brains kuti Monday to Monday udangoramba uchingosumudza munhu unenge une mongoro mind nhasi tikamuona Friday tamba ndepi komufesi wangu For your own information, chavasingaziva pamwe havasati vambozvita urewo mubva ukarisumudze kuya naro usina kutaura zvemari rinenge ratosevha mari yetaxi neine rashayisisa kwete kuti hanzi ungatokawana kuti unoenda kumba woga ukati hanzi ndibhadhara kusvika paine vanhu vane mari dzavo nekugona tsono kwako example korea tindaibhadhara good example korea tindaibhadhara rikati aiuya yega andokuvera ndabomba kana sendi ndatomutengera kana dringi ya handiti washona atataurere kuti anenge atori patait asitokanga ari nani pane zvivanhu zvaa zvokuti zvinotoshayawo vanhu nenyaya yechihure kunyananonzi magirlfriendsaka katowana munhu anenge wantoati mahure anonzi magirlfriends yo una kana girlfriend yake hauna kana hure racho saka ukutaura une over 6 months usati wakanga especially iwewe ndikada ndikuzika zvimwe zvanhu zvindiri kubhumutsa mazuva ano tuudze kuopeka Roger anenge achiperekedza angu andu amanauya akaunga last week ndakamona chiiso bosi mane nguazvinetse ari kuti nini ndane mwana sina kukanga kanga abvise bhurugwa nemukanda unokanga mafesi kana uda kukanga tokutagira pondo unokanga majube kanga zera rako tokupa pondo une zera rine basa reo zera ripi ndazvitange mudhara seko pakazonja saiwo ndati ngani pemari unokanga kana uchida gozo wane nguva tenga masese mari yako unoida kubatsira kundibatsira iwo saka mbonzonzi zemo unopengeza ndotidanya saka wakapedzera wakanga rinio nemarume zuru changu chekuna ema ende unochiona kana apa pana ema padhuza izvezvo ndikutuma ubva unomudedza pamba pawewo abudu nditsaka dondijiza aindolava ndokona kuimprovisa manje ndokona kutozokutokutera akatokukangisa wobva aita wavo nditume ndokona kuimprovisa ndoimprovisa nganitume but Parkerson wane time nyangwe ndikata kana 10 years kuenda kujeri yori padze chawai ukaita munyama ukabva wabata pamone gore rikuenda kudhara ndekaune sentence egore mnanzi mune nguve hapana havazere pana vamwe vanongoda vangoti kana vane wada vangoti chii bati kudhanda akuoneke manje vanhu kudhanda akuoneke pamwe akatovharira nezuro manheru hazvizika plus da kutaurira zvemusingazivi chinhu wanje musingazivi chekutika imi mune problem mukaona madmino hasha dzakwe iwe aiwa hasha dzangu kana ndidzotika endiri mumonya dai ndichitomamisa 1 by 1
mukaona madminox achifamba achipinda nemabhebha ake one day every day 2 3 4 5 handiti imi mada kuti chi nesu munofa hapana muchaubva ndikanga uyo anenge achikabira tsongoro dzake nhonga kubuza unozongodaiso unobhenda kutaura riyazi kutaura iwe kaudatodzera munhu ari kanga satizerezvo unogonongonorohwa nevhushi ari kutaura atori number 2 kuitaura number 1 anotaura izvozvo is Atwell followed by Parkerson. Aiwa, number 3. Number 1 is Atwell, number 2 is Billy Banda. Doctors. Plasma zona magaya akunamatira edzi chipera ndokaona munhu akabuda achitaura paTV. Akanamatira na magaya HIV akanotiswa kaonekwa negative. Kupiko. Akabuda paTV mablango achitaura kamagaya. Kwachipiro changu achibude mwa. Kamagaya munhu magaya ndiani. Positive. Akanonamatira na magaya akanotiswa kabuda negative. Munhu akabatwa positive. Akanamatira na magaya pasa magaya edzi kapera. Yo kupiko. Magaya Tunakudza maenderano machechi akawanda varikubora ambuya Magribhi vakakwira vakati shuga nebhipi zvapera unoziva vanokwirira ipepe ndozvakavaura zvinonzi hanzi faith ndo inopedza saka anenge atatirai kuita faith pane zvaanozoita iyo saka wakata HIV unganamatirwa wakapoonewo aunyeba uko HIV hainamatirwe HIV hainamatirwe hainamatirwe mablango zvazviitika munhu ane simba chinhu hapana nyange munhu anopikisa achatyisa mablango yafanana nemusoro ndakaita ndoenda kwamagaya kusvikira ndonopera wangozvitenda kuti unopora wangozvitenda uchiti munhu saka tangokanga waya azvinyanyotyisa kune zvimwe zvirwere zvinototyisa nototi chichocho ndozoda kutonokira ichi chinopera mwari ndianisimba HIV yaomana HIV AIDS male hapana chinhu chiri pamusoro pamwari chirwere chinhu chakasikwa namwari chirwere achingaite simba kupfuura mwari ukabhilivha unokuonaaezinopera ozoona munhu avharika hakuna munhu anokwanisa kunamatira kuti chinonzi anofanira kumutsa munhu akafa konfese chii akabudisa mapepa ake akateswa zvokunyeba zvaizvo iro pepa rine date mablango zvokunyeba ida une nharo dzakadaro why are you so sure iwo vanganwana unoziva wakafana anga ane mabhonzo ane simbi akakatana havasi varoyi vave kubudiriro ndofaneye
If you believe, you don't believe.
Zvakutaura izvozvo. Imanda kutaurira zvandikutaurira ndezvekunyepa. Kuti munhu akakuta Ndakupa maexamples. Sai uri kuti ndezvekunyepa wanga waripo here kana kuti simba rekutaurira munhu kuti ari kunyepa iwe wanga wasipa haukuziya zvamwari Akukudzirwe tsoka munhu muzonzi ndezvamwari. Ndezvamwari munhu akuzitsoka. Arakoza kusuweko kwakanetseka mwari akudze tsoka. Mwari anesa zvinhu panormal ndikunyepa mari. zvamwari unozvizira chitiudza zvamwari zvacho ngachitiudza zvamwari zvacho munoziya mwari Chititaura weudhi yamwari iwe kana tamuweudhi yamwari Chodza weudhi yamwari haunidhe kana sendi haunidhe storo haunidhe chi paradise saka vanhu vari kuendere kuchechi kana mwari Boshika. Ausikuenda kwake kunotenga. Business remunhu. Kuda vanhu here. Ndati okay anoda vanhu here. Shop iya yakaisira kuda vanhu here. Okay, shop yakaisira kuda vanhu. akutsvaga mari Nekuda machechi ane varidzi. Ndati hapana chechi isina muridzi. Mhene zvauri kutsvaga. akaenda kumwari zvinezvi mwari ari kupi zvinezvi ari pabreak ari president chaanenda paholiday president ichapara shoko rakatota nyika ino ichapara kana nyika yapara ndobatichatanga kugara muparadhaisi yamwari baba vepana pandiyani osvika ponzi hakuna kwandinoenda hakuna muridzi yamakandiwa chechi aisi yamakandiwa wakakoneswa breni kuti ufunge chechi ndeyamakandiwa yako yaunoenda yaanoenda isi yamakandiwa unozoenda uchechi kwani chisingadhisaidwe nemakandiwa munhu wese kana zokurasika chechi ndeyajesu kuda utori wrong akuendera unozonzi ndeyangu vari wrong hakuna ndeyamwari ndianosisa simba rake dzevanhu idzo hakuna mucheche munhu hakuna ukapinda inopindwa inodzi nemunhu hakuna cheche munhu ukaenda chechiyo zvinoenda zvinotorwa nani zvinhu zviri kunzi ndezvechechi muri kunzi ndezvechechi ndezvemunhu yamakandiwa sechi taurai maspika zviri kushandiswa nechi chechiyo yamira zvinhu zvake inovharire ichechi join vanhu vachiona ndosaka ndakuudzai kuti ndezvevanhu tatendee vanhu yatinoziva chechi ndeyajesu chechi ndeyamwari yakabva kupi mwari kana bhabhatista aiwa chechi yavari kuti ndeyamwari yakatanga rini vanhu varambe horaiva munhu akaramba ari 7 anyways nyaya chechi vaita boboys but chechi ndeyevanhu yako yaunoenda ndeyamakandiwa hakuna ipapo ndokurambiraakamboti ndeyangu chechi kana akataura maspika akatombotaura kuti kana mukaregera kuuya kubana maspika angwana ndikatorei ndikatengesa ndoramba ndine mari akataura ndoziva
Atichengete zvakadaro vandakazviona. tikudzoka aiwa saka chechi aise mune zvinhu zvazva zvamira vasina kana yakatenga ini ndikaita zvinhu zvangu ndikaibatsira community ndachibuditsai mari yobatsira community handinobatsirika sidi racho ndinarodhini kwedu remunhu akanamatirwa musikana kwamagaya akati hiv positive ndakanamatirwa ndanegative akatonoteswa akadamanwa ari negative ndinayo pasidi iyoyo tukuida Munhu achinoteswe. munhu achinoteswa nachitaura Ndozvo zvandikutaura kuti anenge apiwa mari. apiwa mari nani Nemuridzi wechechi kadai. Ivo ndiye vanobhadharwa. ndiyataura ndikechituku yamuchechi muno vanoziani vanhu vanosiyana siyana mwana ofunga izvozvo Kudonha munoita muchechi wakambodonha. wambodona kunodonha munhu handife ndakadonha nokuti unenge une zvaunenge kufunga zvinosiyana nefenzi nelevel yako yekunamata handijute ndosaka singadonha maita bobois hatidone ndikufuka skeri okay seafood seafood